Baba Simba, nhau yandiri kutaura inhau yekuti kana mutendi ukave nerutendo rwaedha, edha ndiGabriel Mambo ndiye mufiridhai mukuru. Saka munhu ukave nerutendo rwaGabriel Mambo, Gabriel Mambo uyu ndiro dare, ndicho chinamato ichi, chitendero chakanaka chakabva kudenga, chakadzika ichi chitendero chiri sedare. Saka Gabriel Mambo uyu ndiye akatuma Baba Johani, akauya zvakare ari muna Baba Johani sedare. Saka makaona chinzi Baba Johani vakatumwa nedare kuzotaura dare, mazvona vakatumwa naGabriel Mambo kuuya kuzotaura yeGabriel Mambo. Saka Gabriel Mambo uyu ndiye akazviita Abrahama, Isaka naJakobho, akazviita semunamato, tsananguro nemutemo, zvitatu zvedenga zvakanzi mukunge vanhu vadzidza munamato, vapfekana nemunamato netsananguro nemutemo. Vanhu ivavo vanenge vafanana naGabriel Mambo, vanenge vapinda mudenga rechina rakanzi bhaa rechina yuri mapanzva. Denga rechina revanhu vatema vebvudzi pfupi ndo rakanzi rushanga iroro mapaona. Saka Gabriel Mambo uyu mukunge vanhu vachimufunda, iye anouya semwenje wengirozi, asi vanhu vanenge vachinamata vaine mwenje waIsaka. Isaka ndiye Mandisoni wamakanzi tambirai Mandisoni mugare naye, Ben Savior. Saka Isaka uyu ndiye hondo wehwai, ndidzo tsananguro idzodzo dzinomiminwa kubva muna Gabriel Mambo. Sezwi rakauya naBaba Johani, Baba Johani vachinzi vauya nezvitsividzo zvisingashandurwe nekuda kwenyama pasi kana nekuda kwenyika. Saka mukunge vanhu vagere muzvitsividzo vanosanganidzana nemwenje. Mwenje uyu waIsaka uyu vanorarama vari muruvheneko. Saka mukunge vagara muzvitsividzo vanhu vanowana simba rinonzi Jesu. Mukunge vachigara muzvitsividzo unenge uri munamato waAbhurahama iwoyo wavanenge vagere mukati mauri uchivavaka, vanhu vachidamburwa tsinga dzemudzimu nemashavi. Saka vanhu vanoenda kuPentecost yaGabriel Mambo, umo ndimo mavanenge vachiparidzwa. Vanenge vachidamburwa tsinga dzemudzimu nemashavi, vachishongedzwa tsinga yegungwa. Pamakanzwa zvichinzizvo dare raJakobho iri ndidzo ngirozi dzaGabriel Mambo idzodzo dzinenge dzichiparidza mutemo. Saka dzinenge dzichirumbidza zita rake Gabriel Mambo panyika pano. Uyu Gabriel Mambo ndiye ane ushe hwaMwari Baba, nokuti ndiro dare riri mumunamato. Munamato umu ndimo mune tsinga yaMwari Baba. Saka hatigone kuzvipatsanura dare nemunamato, nokuti hapana chinonzi dare pasina munamato, hapana munamato unonzi munamato pasina dare. Nokuti mukunge Gabriel Mambo akashayika, panenge pasisina denga revanhu vatema, panenge pasisina chinamato, nokuti Gabriel Mambo ndicho chinamato. Ameno kana muchipazvisa, pamunonzwa kunzi kuchatanga Bhetirehema tichinamata rushanga, vanenge vachitaura kuti Bhetirehema ndiye Gabriel Mambo. Gabriel Mambo ndiye anenge achida kuzvibereka panyika sesimba rinonzi Jesu, simba rechikuriri. Kuimba yevanhu vatema hakuna Jesu achaberekwa semunhu. Mimba ikabarwa ikaitwa nemunhukadzi yobarwa panyika pano sechipikirwa aiwa. Kuimba yevanhu vatema, simba rechikuriri iri ndo simba rinonzi Jesu. Saka iri simba iri ndo simba richauya nana Elija nana Mozisi vakubva pasi pemvura, pasi pegungwa. Ndiro simba iroro rachapiwa naGabriel Mambo, simba rehondo wehwai. Rakanzi simba iri rehondo wehwai ndiyo hwai, ndiye Jesu, trona troga, ngarava ichatakura vanhu kuti vaende kudenga. Saka munamato waAbhurahama uyu uri kuparidza misi mitatu. Misi mitatu yeyeyi ndio munamato waAbhurahama iwoyo, nokuti munamato waAbhurahama ifuko rake Jesu richabara hwai. Saka hwai ndiye Jesu inobarwa bupiko mumuzera wenyenye yehwai waIsaka.
hondo hwehwai hwaisaka dziri tsananguro dzemuzera kusvikira Isaka yave hwai. Sokuimbwa kutaurwa kwazvakaitwa pane gomapo twimbomutaura achiti Abrahama ndiMwari baba, Isaka ndiJesu, Gabriel ndiJakobho. Izvi raizama kutaura kuti kuna Mwari baba, mwanakomana naGabhurieri, zuva, mwedzi nenyenyedzi, ropa renjiva rehangana nerohondo hwehwai. Abrahama aisangana naJakobho. Zvaitaura izvo zvitatu zvedenga zvaivirikidza mbiri yaMwari baba muhosana. Saka zvazvinonzi kuchatanga Bheterehema tichinamata rushanga, zvaitaura kuti vanhu havaende kudenga vasina kuparidzwa. Saka vanhu mukunge vachiparidzwa dare raJakobho iri ndiyo Bheterehema. Saka makanzwa chinzi Bheterehema ndiYakobe, Bheterehema ndiYakobe, Bheterehema ndiYakobe, Bheterehema ndiYakobe. Bheterehema yacho iri Gabriel. Pamakanzwa kuti Bheterehema chivambiso, zvaitaura chinziso vanhu havaende kudenga vasina kuparidzwa nedare raJakobho. Nokuti pamunenge muchiti Bheterehema mutemo pamutemo, munenge muchiti hana dzevanhu dzimasangano dziparidzwe. Bheterehema kana dzagamuchira Gabriel mambo, Gabriel mambo ndodenga revanhu vatema. Abrahama aisaka naJakobho matare aya ndiwo anosika denga rinonzi Gabriel mambo. Saka vanhu kana vasina kupfekana nemunamato, tsananguro nemutemo, vasina Abrahama aisaka naJakobho, zvitatu zvedenga izvi, vanhu ivava havazove hwai yemakumbo maviri. Nhau ndeyekuti vanhu vaende kudenga ivo vapfekana nedenga. Hamuende kudenga muri vatete, munoenda kudenga mave vapostori. Kana vava vapostori, zita rake Jesu rinenge raberekwa. Saka zvinotaura kuberekwa kwaGabriel mambo. Gabriel mambo ndiani isusurwa nevaparidzi vedare ramambo Jakobho. Dare raJakobho iri ndimo muna Moses mambo anotengesa chitsidzo zuva reBlood Friday, bebhoni Jesu. Saka vanhu kana vachitaura rushanga vanenge vachitaura zuva reFriday, nokuti vanhu ndoma vanodamburwa tsinga dzemudzimu nemashavi. Imomo vanenge vachishongedzwa tsinga yemunamato, tsinga yaAbrahama, tsinga yaGabriel mambo. Saka Gabriel mambo ndodenga revanhu vatema. Saka dare raJakobho harina zvitsva asi rinenge richidzokorora zita guru rinonzi Gabriel mambo. Saka makanzwa imimi twimbomutaura Andiriana Ginatio mabhiza maviri achiti iwo akamirira mabhiza 12. Saka Andiriana Ginatio vaiti tadzokora kumataura matare. Vaidzokora nhau yaGabriel mambo iyo yakanga yarambwa semunamato waAbrahama apo pane vanje. Saka ndiyo nhau yaidzokora naAndiriana Ginatio achiti Boni River rishedze Boni River blood, takaberekwa tiri ropa. Tsvimbo dzese dzavakatumwa takadzigukuchira. Tadzokora kutaura matare, kudzorera mbiri yaManuerija naMozisi mugwara, mumbiri yaAbrahama. Vachitaura kuti makore tichinamata dare harwa dzakasiya dzakarwa, tagara muhukwe gakarara. Hukwe ndiyo tsananguro inonzi baba Johani. Saka zvitsva ndezvipiko? Pakanga pasina zvitsva, asi nhau yaAndiriana Ginatio yanga iri yekudzokorora misi mitatu, yakanga yarambwa pane vanje. Saka iyi nhau yababa Johani iye pane vanje yemavambo. Hakuna imwe nhau yese ndibaba Johani, nokuti baba Johani ndiyo denga revanhu vatema. Saka ndo nhau iri kunzi idzokoro ipaswe. Matunhu matatu ayo akavakwa semaclassroom aGabriel mambo iwayo. Hakuna dunhu rakakura kudarika rimwe, asi ose akavakwa naGabriel mambo. Gabriel mambo achivaka Dombo Shava ari pana Paurosi, negomo yakavakwa nababa Manueri ndo akaivaka. Murewa yakavakwa naGabriel mambo pana Alexidia. Gabriel mambo akavaka gomo ari pana baba Manueri. Saka tiri kuti Gabriel mambo ndiye akavaka ari pamutumbi yakasiyana siyana, matunhu matatu. Saka ndaaGabriel mambo iwayo. Mune chipiko chake iDhaspirio, mune bhiza dzvuku yeMozisi mambo rinokanda nhanhu nhatu dziri matunhu imomo, negomo murewa nedombo shava. Aya tiri kutaura Abrahama aisaka naJakobho. Tiri kuti kana vanhu vapinda muna murewa negomo dombo shava, tiri kutaura tsananguro dzichapinza vanhu murushanga. Saka tiri kuti vanhu kana vapfekana nemunamato, tsananguro nemutemo, vanhu ivava vachaenda kudenga.
denga ravo ndiGabriel Mambo Rushanga apo padheranja apo. Saka zvimisikidzo zvakaiswa panyika pano chete, asi nhau ndeyekuti munhu ndiye ari kunzi mutendi, ndiye ari kunzi kana aparidzwa nedare raJakobo, dare raJakobo iri richaparidza mutendi, rinenge richitaura zvisine zvitsividzo kumutendi. Ndiwo munamato unonzi Abhurahama iwoyo, kuti mutendi ave mupostori. Mupostori uyu kana mutendi apfekana nehwai, mupostori uyu, mutendi uyu ave mupostori. Saka zvinotaura kuti denga rake munhu mutendi uyu ravakwa nokuti mutendi apfekana nehwai. Saka hwai iyi ndo iye akambosvipwa naGabriel Mambo iye. Saka mupostori mukuru ndiIshe Gabriel Mambo ndiye akambozvita muIsraeri kuna Jakobo marimwe zuro. Saka kana munhu wave mupostori wapfekana naGabriel Mambo watove denga rako wahwai yemakumbo maviri, saka nhau ndeye munhu kuti munhu afe achienda kumatare. Ndiyo nhau iripo. Ameno baba asimba kana mandinzwa ipapo. Saka vanhu vane chikodzero yekususura zita rinonzi Gabriel Mambo. Ndicho chingwa chipapata mbuva mashoko. Bheterehema chivambiso. Vanhu vachicherwa mvura yedombo vachinwa vachinamata rushanga. Ndo nhau yandiri kutaura inini. Nhau iri mukati mematunhu matatu. Saka pamberi pevanhu paneiko pane dare. Saka makanzwa pachinzi ifai muchinamata dare, ifai muchinamata. Nokuti ndokuimba zvakariko kuti makore makore tichinamata dare, ye makore makore tichinamata dare. Amen. Tsvagai Yakobe akupei musoro wehwai. Hamuende kudenga imimi kana musina kukota mahuso pakapfugama hwai nababa Isaka apo parushanga apo. Handei chose kune musha wedenga wamusingazive. Dheranji musha wedenga ikoko. Zvinotaura Mwari ari munesu. Gomo rimwe chete rakasarudzwa, gomo rina Mwari Baba. Saka vanhu handei netsoka dzedu toneswa chanza chichena nababa, chanza chichena naAbhurahama parushanga apo. Vanhu vanoenda kuneswa chanza chichena kuti varopafadzwe. Hamuende kudenga musina kuropafadzwa. Ndatenda.